ndotenda Mwari. Tanga tine zuva rekuparurwa kwekereke rakatumwa naMwari, kereke renguva nhasi reVachiuya Anointing Church International kunzvimbo yemazowe bare paBusiness Center ndo pazvaitirwa. Shoko remisheni yeVachiuya Anointing Church International harisi shoko nje. Chikonzero ndechekuti tine zvakasiyana zvakanyanya zviri mumisheni iyoyi. Chekutanga, harisi chechi ragadzirwa asi imisheni yaMwari yakadzikiswa kuna Baba Sithole, iri kutaura pamusoro pemhuri yaKristu yakadyarwa mumasangano akasiyana siyana asi vari pasi peushumiri hwedzidziso dzakatsauka dzisiri dzaMwari, asi ivo vanhu ivavo vakadiwa naMwari. Saka Mwari wakatiita zvakanaka ukaunza misheni kuna Baba Sithole yekuti vose vasanangurwa vaMwari vangadai vakapambira nekurasikira kuvhangeri dzisiridzo, vhangeri dzemari, vhangeri dzekuparidzwa kwepfuma iri panyika, vhangeri dzekuparidzwa kwezvinhu zvinobatika zvinofadza vanhu vari kusitata mabhizinesi avo kana kutsvaga kuzviriritira nekuda kweshoko raMwari. Vanhu ivavo vabutswe pachena, uyezve vanhu vavakabata ivo vavaregedze vauye kushoko rechokwadi chaMwari chaishe wedu Jesu Kristu. Patakabva taingonyeperwawo kuino zvinhu zvataingoona kuti taipromiswa kuti zvinoitika asi zvimwe zvedu zvaisaitika. Saka ndosaka tasarudza kunamata chechi inoita. Inini chaita kuti ndisarudze kubata nesangano reVachiuya, nzira yauya nemutumwa waMwari yakatisiyanei nemamwe machechi akaitwa, afana nekuti takaberekerwamo tichingonzi tinoenda kuchechi yakati. But ndaita mukana wekuti ndasangana nemutumwa wacho waMwari achinditsanangurira mazivisirwo akaita basa raMwari kuti tichafamba sei, inini naiye tichibvunzana tichionana. Zvandazobva kuti inini ndisarudza hangu chechi, ndaona kuti ndiyo ino chokwadi. Maererano nokuti vanhu kana vakaungana mumakereke havadi kutaurirwa chokwadi chakauya naMwari. Saka ini ndinotaura chokwadi, saka chandivengesa kuchechi kwandanga ndiri. Saka ndati ini ndega indisiya hangu ndingoonawo pandinoenda, pandinonamatira zvakasununguka. Ndosaka ndasarudza chechi iyoyi yeVachiuya. Pane here musiyano unenge uripo maringe nevhangeri rinoparidzwa kunoku? Ndiwo wakatonyanya wanyatsopinda chaizvo mukati memwoyo wangu nepfungwa dzangu kuona kuti hei, tinenge tichitambiswa zvedu, tichipedzerwa nguva asi kudzikinurwa kunenge kwatosvika. Saka tangoona kuti apa dzikinuro yangu yatosvika segai ndichidii zvangu ndimborasikawo ndiri ikoko. Tinotenda Mwari zvikuru sai. Kereke iyi yakaziviswa kana kuti yakaziviswa kupera kwegore ra2022 ichinzi ivambwe mugore ra2023 zvichiuya zvakadaro. Asi ndinotenda Mwari, kutanga kwekuvavarira chokwadi kunotinetsei nemhaka yekuti vazhinji kuna Mwari yakanga yakatanga 2023 ndo panoenderana nevision yakatumwa naMwari. Noka munorangarira vazhinji chiti nyika yaguma 2022 kwauri pane a new platform yainzi iri kutanga mugore ra2023, kwauri kereke yakatanga mugore ra2023. Asi nhau iripo ndeyekuti yazoitwa launch nhasi musi wa25 February 2024. And coincidentally ndiri kufara kuti vanhu vanzwise ndoshandisa word coincidentally, ndavanofunga ndazviplana kuti launch yechechi ingava official kuti yaitwa nhasi musi wa25 February wazuva randakaberekwa mugore ra2000 musi wa25 February nova zuva randakaberekwa. Icoincidence nekuti handisi ndakatoronga, nokuti ndakaronga tiri matungamiri vatati navo ndo vakapa zuva iri, naizvozvo tikavavarira kuriteedza ndikatoshamiswa kuti zvarizuva ndakazvarwa. So ndoda kuti tenda Mwari kuti zuva iri raitwa naMwari ndivo vane plan. Dai kuti maresources akanga achitenda takaita kudhara, chimwe chinoti chinolimita pakuita basa raMwari, maresources zvikwanisiro, tichivavarira zuva nezuva. Mwari achindipa misheni iyo ndakabvunza Mwari, naiko mandipa mabasa renyu rekuti nditungamirire,
ndizivise kunyika, asi handina zvikwanisiro, handina mari. Zvikanzi the chosen ones will do it, vadikani vangu vachazviita. Ndotenda mabvunza nawo yako zvakare kuti mission ko donzvo racho nderechii? Donzvo ratumwa naMwari panyika, ratumwa mission ino naMwari panyika nderekuti vadikani vaMwari vaunganidzirwe pasoro raJehovha. Iarekas mission. Regai nditi rifeye vanhu vangadai vachiteerera iye zvino pana Mateo chapter 17 paverse 10 ndo pane mission ino payakanogara. NdiJohani wauya rwepiri kuti aunganidzire vadikani kana kuti agadzire nzira yekuuya kwaJesu Kristu rwepiri. Ndiyo regai ndirifewo vanhu zvakare muda pabhuku raMateo 24 paverse 37 panotaurwa kuti sekudzoka sezvakanga zviri pamazuva aNoa ndo sekudzoka kwandichaita. Tinotenda kuti ndiyo mission yaJehovha. Naizvozvo avo vanonzwa vakakomborerwa vachatenda nekuteera misheni ino, vachagamuchira mutumwa. Mutumwa angadai akashoreka nevhoisi rake, akashoreka nemuviri wake, asi vakakomborerwa vachatenda. Vakakomborerwa vari pano zuva ranhasi vatenda kumisheni iyoyi. Vakakomborerwa zvakare vatenda kunyanya platform, nekuti kuna Mwari zvaigona kungova necessary vachiti iwewe Noa ndakumbokumisa chimbuyu ndiye Moses auchapedza rwendo, asi Joshua ndaakupedzisa rwendo. Kureva kuti zvakare platform yakanyanyisa kukosha yekuti Bathsheba Anointing Church International inova nemisheni yekuti irongedzerwe vadikani vaMwari varege kuramba vachipfukutwa